Guys, for the people, iwe izvozvizvi kuri kupisa singaiti. Saka pane mapresentations edu atatikangochengeta kwenguva refu yese chitika takuzopedza tochingoita mamwe mavidhio edu mukoda kumashure uko kuri kupendewa. Then mbudzi dzamuri kuona pambiri, one yakablesewa chipo kunzi agozochengeta. The other one zvikanzi ndeyekuti zvoni pari kuzoperaiba chipo movhurawo modlawo nyama muchifara muri ipapo. Sunga zvinya pamusatambura. Saka chipo taura chipo. Unonzwa sei? Amasara sei kure Zimbabwe. Ndingonzwa kufara, mufaro wacho ukuramba uchiwedzerwa. Nekundisimudzira kwamukuita. Aiwa ndinotenda naizvozvo ramba makadaro. Ona manje kuri kupendwa. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Washi mukumona pa kutoita zvinhu zvakamira netambo dzawo dzonzi chidzo dzidzi. Dzaari kuita idzi. Vachida kuisa ndonga dzati black line. Umu mamukuona musati mapera umu. Muchadzokerwa. Hati muteererei washi wacheyo. Imbaidi kuda zvakanaka sei. Saka ungapinda kupedza kuti wa ndimangwana. Mozviona totomuteera naye washi naye. Saka ndozviripo izvi. Saka anozotanga kuti zvonzi zvisvo. Kuita zvishe kuti chike ichocho izvi. Ndima makabata izvi. Ndichitokwewa izvi. Utakadeka mezambe. Ibadu.
Yangoni batile makale. Yangoni bana bubakale bakale. Sawa Washington ari kuda kuti wasichimbotaura 2 seconds shamwari isati yakupata kuti. Ndopona washa. Wapa. Apa tula ku Let skate ngaba ningi. Tukumakale vule dosa skating na. Sango imaka yese ka 1 ibe yangu tendele ka 1 ndiri kumaka. Ngikuleyo. Kupita panapo. Topita mukati. Tikagume pranga ini. Choni mukati chichikuitika. Madhoo akuisiwa. Ozviona kasinacho pendiro nhonye. Saka apo madhoo ina kupendiro ndigwadza. Madhoo akuisa apa ndora mukona dhoo pa bedroom. Kuti wakozopenda. That's why I'm going to go. Saka ndozviripo izvozvo. Ndiri kungotendawo mhuri yeZimbabwe neruoko rwamukuramba muchingoisa pamusoro patete vangu nekupendwa kwaita imba yatete vangu. Ini ndoda kungotendawo mhuri yeZimbabwe nekupendwa kwaita imba yatete vangu. Nembudzi dzamatsvagira tete vangu dzekuti vasara vachiitawo project chichizova chinhu chichazovachengetawo mune ramangwana. Ndinongoti maita henyu muzita raJesu. Ndinoda kutendai mhuri yeZimbabwe nezvamaitira tete wenyu. Nezvamaitira paimba yavo yatikuona kuti imba yavo yanaka. Nembudzi dzamavaiti 1 toitai muriwo. 1 yekutovaona kuchengeta kuti mwana wavo agone kuenda kuchikoro. Kuti wasazonetsekera ramangwana ravo. Ndinoti ndatenda mhuri yeZimbabwe. Musaitire isusu asi itirai nevamwe vese vakodzero vaitirwe. Tongotenda naizvozvo. Tauremba mwana. Skera sei mhuri yeZimbabwe indokoda ngotendawo nekupendwa kwaita imba yedu aiwa yapera manje. Nekutendawo nembudzi dzedu dzamatipa kuti dzaChipo wasara wachiwandudzikawo muupenyu hwavo. Netoilet yedu aiwa tinongokumbirawo kuti pane zvasara dai matambanudzawo ruoko sekutanga kwamakaita zvipere nemuna Kristu Jesu. Saka guys, I think ndozvese somwe nependi takutovhunika makodo. Inogwadza ipo ndosika mavoice edu atopera mamwe inyaya yependi iyo yamheno. Saka tingofara kuti zvinhu zvedu zvakupera kwatakabva ndokure. Patasvika ndopedo tochingopedza this project yetoilet ndo yasara vanosara vachivaka zvavo asi tumetiro twakasara tudiki then totaziva kuti zvedu takuenda 89 tofanira kunge tabva kunoku Nyamapanda tobva taziva kuti case closed. Then tichiri ipapo zvakare pane munhu akangoti ndodawo kuti tipike 1 family yekusiya tapachigrocery shoma ratinaro iroro. Saka muchazoona kuti pamwe chapa family ipi grocery iroro boss akati anzida kuti paselective. Saka muchamuona munhu chapa. Saka ndozvese